Wandinyadzisa stereo. Kucha kukwikwidzana na mufundisi kuna matoda. Mufundisi vaita 2 hours. 2 hours vachinamata nekuda kwako iwe. Aukuno kunyarara. Kunyarara chicha. Muwesa machina mata muchechi saka imosho yangu. Bati munhu wesazonyarara. Saka uchichongo kuti tasautorwa na mufundisi kutokwikwidzana kuti competition. Akaboti mufundisi chanopesa una madhiriani. Mutemo kuchechi kwedu andika mutemo kuchechi kwedu mufundisi ndiye anopesera kuna mata munhu. Okay, wonsonzo munhu isati mwiro munhu isanyatonyarara kuti zi. Vapedza munhu. Saka vasvika pakutoperwa nemashoko vangu kuti Jesu Jesu ndamupedzera. Ndiye ndakamboti makavajaidza mufundisi wenyu ndiye ndakati mufundisi ari fana kupesera una mata. Kuba nhasa nenofuti kuchechi. Regedza ndiwani manikidzi. Iwe mufundisi utoita makwikwi mufundisi. Jana akati mufundisi anopesa kuna mata. Aita 2 hours. Next time amwe nanochichi kwedu munopedza 5 hours muchina mata. Panozotwa ndinonyadzoda. Akuna vanesonga kunditari sozononyadzisa. Unoda ndidini. Mune mwanenge muna mata wake. Saka ndinotuta mama chipa. Achionetsoona kuti munhu wese angapedza una mata. Apedza. Ochichongo kurambo china. Iye asi munhu remufundisi. Angapedza. Ini ndachina mata una mata. Mufundisi mutemo sha mufundisi nofana kusona na mata. Zvokuda kundiri zvomunada kundita zvinhu zvamafanidzwa kusika ndikubhandira kuruvu kwasi. Ndobvazi. Utaraki. Ndichautupa sipa nje. Ndibhiso ubhanji.